chimbotiratidzenyi pamamushi papa nedzimba hai zvizakuonekudisa la asina vakine zvitini taka apa ndovaradza papa nedzimba vakasina impera kuti apa pakatiira neapo panoaradza kuti papa pandine vamwe vabiki vedu so vanga vasenzera kuchiredzi kunzima ndokubva vauya nambuya saka ndobva vakazoshaika mbuya vakauya nevana vanga vane vana vavo saka ndokubva vazoita vana kunokuenda kure kure unatsauka here lapha kwakulo muzi baba la kulendlu ye lapha ikwakule la yasamatini le yi main bedroom mani mama kana muda kudzokera mungadzokera yenyorai o because tiri kuda kuti unaone dzimba dzabako apanzi kwakune main bed wavhundike tokuti anoita izvo dzandovudu kokuenda kure jonathan aenda kuona nzvimbo yakadaidai ndivi kuda kuenda kutoilet aiwa unozorasika mugara mira ipapo ipapo pakanaka tichatokuoni tizahamba ngapha saka endlula panokulomuzi lapha anjosiyahamba sola tikuda kunokuradza moda unosvika panhingi paive nemuchayataka baba orit sekuru sekuru apa saka ava muroora akazongonovakira uku then baba matwins vakavakira pano asi vachibvapo vachibva ukumo musangomo hanzi chii musha wababa wangu sekuru vari kuku pamberi saka ranga rakaita selaini kudai ava ndo vakaenda naye anotsvaira payati pana pagogo ndiani mutsvaira mega anoshanda gogo isibongo sakho ngubani gogo umanqume lo azange abona nanqume ndodue bereka nqube chichi mina kiti kuclear pana papa pakavaka panogara vanhu vangani kupana papa pakakura kudai hakuna tiwawa iyadhi yenyu mimi natakavarasha saka angarisi mari guys hanzi uyai munoona kudongo kwenyu pamba pababa venyu endai urufara sure ndakazona mubhuku I think last week chaiyo ndikashauti saka makitena anovakwa wozviona designing naiwe anonzani hope draw picture ndiri pana matwins uyai kupicture come we get my picture for the people ndakutodati mubhedha kitcheni
Hanzi makasiya kichi iripo. Where's Lele? Sure. Smile so chitaura. Sika guys indafara makiche ndaiona pavava first. Kui design ndeipi. Kana kuri April. April tinenge tine mtoto wedu apa tichikanga mazambani nzungu tiri panze tichidya imfe chi ipwa mnakadichikora ipano majagogo vainepi ndakuona zvemumba saka iwe chipinda ndaona kudesign yachoni vari kunakirwa nasi one choto chavo tazemuna kugara ega one kachikuva vaida kuita chikuva one design yofundo zvazvine zvakaita imba ine nechingai ndeyekare zveshuwa notadza kudenga chingai waiti chiye black no tiny vamwe vavepiko akatitarisa kukuratidza ndisanoti kutendereza ko sing ipa like sezvamakaita kwenyu kwekuya but nongosingekere nekutobika nemoto makutobikira ipapa unogara pa munhu ogara pa this is very unique but kafenzi kaukaniti kwapapa yange riyani hanzi mundimechi ibedroom musovakura uno kunochengetwa mastor westoru initongeturuzwa vaibikira pasi kana special food tisingade kuti toya kuzobikira kuno yazomufamba inde padhuze nanhasi chiri kushanda chiri kwesa moto ukaiti undachirunguva na idrofa stove saka tikazotouya kuyazomboda ukapati unoisa moto andikuona tray yechingwa aplaza mnini wamedhemu vangu vachigara kana vechiaiazvechikaranga ndozvanoita izvi handi kana uri kumusha hapana magetsi kana uchiisa ogoisa pamusoro uraiti nezvimastoro saka its like a storage uraiti ava vane mota karika ndena ndokuzenini zvakanaka izvi mamwe mastori mesa izvituri cute uzvona imwe iyo uchiata ipapo uyu muzukuru wedu anga ari musoja panapa ndo akashaika vese nomudzimai mwana wacho umwamburisa takuenda kunikikiri kupaive nomusha wavo uvapewo matwins
Ungathe kuzele kuniwe ke. Minta yese kusathuna bathi. Iwo gogo vataona vaya vakabva panapa. Oh. Akupuka manje. Mbuya vaya vatasiya vakamira. Sikabheka. Uya uri kutaura nachuchu. Akaita kuvhunza. Ndizvo mwana wangu. Yoi makadi. Iraite. Au penye ndani. Apo mtaka Wanga uri mushomo. Wari kumberi kwedzimba then. Uyu wanga uri kumberi kwedzimba. Asi uyu ndiwo wanga uri mukati momushomo. Uyu saka ivuri hayi lapha sibesikhumbula ukuthi ngeke sibafake khatshana kangako ake sikhumbula ukuthi Kana vakuvaka. lapha ukuthi sibabone umuntu Kana vachida kurima panapa. Andivomfonela. hawu uzovuna akulima endaweni engi solongolile man power kuphela nzvimbo yekurima yakakurisa Nzvimbo yekurima yakakurisa. Zvokuti kubva kana vakada kurimawo panapa. Muri kuona kuno muti uyo uri mukuru uri koko. Chiri murikiri right. Inzvimbo yedu. Kana vachida kuvaka even zenyu pamambushi papane dzimba. hai sizangoni kuona sakredisa la. Tisingavakine zvitini. Mutaka. Apa ndo vanoza papane dzimba. Vasina impera. Ngokuti apa pakatira neapo nepanokuti anoratidza kuti papane Patine vamwe vaviki vedu so vanga vachitenzera kuchiredzi kunzini ndokubva vauya nambuya saka ndobva vakazoshaira mbuya vakauya nevana vanga vane vana vavo saka ndokubva vazoita vana kunokuenda kure kure unatsauka here Lapha kwakulo muzi baba, la kulendlu. Ye lapha ikwakulendi. La. Yasamatili. amathili Le iyi main bedroom man. yumuzi wasamathili ndiwo musa wabo papa Kwaku apha. ibedroom kababa wabo le it was here. Mama kana muda kudzokera mungadzokera yenjora here. Oh. Because tiri kuda kuti uyaone dzimba dzabako Apanzi kwakune main bed. matokutira wavhundike tokuti anoita izvi anotovhunduka kuenda kure Jonathan aenda uko. atakuona nzvimbo yakadaidai ndipi Kuda kuenda kutoilet here. Aiwa unozorasika mira ipapo. ipapo pakanaka tichatokuoni Tizahamba ngapha. Saka endlu lapha kulo muzi lapha anjosiya hamba sola. Enxiweni.
tikuda kunokuradza moda unosvika panhingi paive nemushayataka baba Alright, sekuru. sekuru Apa saka ava muroora akazongonovakira uku. Then baba matwins vakavakira pano. asi vachibvapo Vachibva uku musango. Baba wandava muzwa kula pano. Hanzi chii? Edward izwa. musha wababa wangu sekuru vari uku pamberi saka ranga rakaita selaini kudai. Mina ngasengeya phambili. ava ndo vakaenda uku waziona here kuti mudhedhe vako vamwe vakatombogara pano hanzimbotsika padzimba dzenyu ino apo Kune main bedroom apa. Main bedroom yange iri apa. watombokwazira mai yako naboko ukoko chinta uko hanzitsika ndozvaitaurirwa nevanhu vekumusha kwake hanzi nanotsika enda paive bedroom yababa wakwa Hanzi taura. taura zvaundoutaura ikapa ndinakana pictures wechiposhie ndionifoni yakanaka Hanzi taura. kune munhu Chi. Kuzuzuma. Mamona shero. saka iwo ndada kutotiwe usikonipweza kana hanzi chii anakunzwa hanzi chii ndiudzei ndiani akabva kwarisapi Ukonusiso mune swabhupa. Usisi wala. sisi vani Apa kwakanaka hapa. muri kuona nhoro panapa tine nhoro dzakawandisa hadzisi mhuka munomu dzakawanda right panapa ndipo pambababa wangu Pana vatate vahori. Pana Edward pa. kudanga Eh? mwatidanga zvevera hayo hai muonde kutongodoni yes munoziva panapa ndipo papanisoni apa ndo pababa wangu apa panapa tiri imba yedu one apa imwe yanga iri apo imwe yanga iri apo yao Wachirika ne 1973. 73. 74 saka vagasira padhuze padhuze apa neapa avari padhuze padhuze saka like vanga vakatarangira imwe imba vachiuya vaibva para Apa. sevhisi yababa yakaitirwa pasi pomuti uno because vakashayika vakavigwa kutaura vakazouya vakanaa
Sakura kuti baba vana matwins vana kubva vatema kuma. No. Havana. Vangava vati vakabva kurungune. Havana kutombotema kuma. Hi. This is where vana vese vakazvarigwa muromo imi. Makazvarigwa mupapa. Ipapo. Hamba paseguru. Inini panapa ndakachatira ipapa 1963. All right. Yeah. Chat. And my age happy. No, my head. Imagine, Sakura wakashaka 1967, huh? 1967. My age angaripo. Eh. Oh. Kama age yakaoma sei. Haiparari. Haiparari. Ndio simple yenyewe unataka ni original. Ndio wakatotenderedza. Ndio papa ni original musha papa. Baba huyu waina 4 white. Baba wenyu. Baba wenyu. Aiwa. Baba. Taka. Taka. Here the 4 wives. Ndiko ngachatira. Kimi munobazi hapa. Banani. Obazi. Uthi uyo. Pana hapa. Ndio baba mshava sekuru yenyu pana. Vanozvara baba venyu. Vanozvara baba venyu. Right? Then angari kati khoga rali ndiwo. Akaradiwa pauli pakati yeno wakadhoni. Yeno wakaitwa ti uli hapa. Yeno uli wedu. Zvinoreva kuti pakarali. Mumba yekurara. It's like then you buy home for that big falcon. Ndakakotora zvitina zvako izvo avakakitira angu izvi ravona. Hanzi chi? Hanzi zvidhina zvapa kitchen area. Zvidhina vakatora panapa paimba baba. All right. Imagine do you vakazoruvakira apo. Ndo Edward. Saka vanhu vakatanga vogara panapa. Panapa ndo musha ndo pavakabereke kubvano. Ndo vapuwa marumu mwe nemwe yake kuti wagara. Esandachata. Right. Wasati wachata unombogara nemukadzi wako pano. Yes. Wozonzi china unovaka. Wonzi that's why I was confused. Ku Edward wakazenga kugara pano ndo bvazoenda pasei. All right. Nemukadzi wako unombogara. Yes, unombogara. Ongorori wobva wabuda. All right. All right. Saka dead vana matwins vaiva papi. Right. Kumba ndi munhu waitanga baba vati. Vakarali khavo kolupi. Saka uchaya vakasiyana. Vakakuna ngomba hinda ape. Apa ndivakaitwa. Kuko chibuya vakarali papa. Ndivakaitwa tapo. Apa rali. Vakarali. Rali kumberi. Vakadhoni. Vakarali vakawari panapa. Vakadhiye. Ndio area yavo ile. Kira kule chibotana nguya ifuti papa pasa confuse. Wazi baba Edward baba Rali. But tatoka futi. Muno umu muna Edward na Rali futi. Lapha mdala. Uma esekhulile umfana khonapha uyayenza indlu yakhe khonapha ekhaya. Ekhaya. Akarora. Right. La ipapa ndipo vakarali hapo. Right. Ivo gogo vakaigwa gogo. Ndio area ndio dzimba dzavo idzi. Andizve nevana vavo. Saka gogo ndakaedward. Vanga vari ndio vokutanga. Nevana vavo. Mulenga izanyu. Iyo vakazvara navo. Zena zvara navo ngane kitchen yavo. Vanga kitchen yavo. Vata kitchen yavo. Edward arora. Anenge ari mukitchen iroro. Asachivata up. Yes. Ndo zvimwe chete zvakaitika nana baba vamatwins. Yes. Mbuya ava apotedza apa. Mbuya vamatwins. Mumba yatata Matilda yakadii. Vakatotama ngomba papa. Ndo vakaita pave buya beisi. So like we say kuti mbuya vamatwins. Ndo apa nditi. Then na iye baba vamatwins vaigara apa. Avauti ka compound kavai vatawo pakarura nekapi.
don't know. Right. But I think ndanzwisa setup Yes. yenyu. Setup Then mukadzi wechi3 ikona ariko wechi4 uko Ukatala 1 2 3 4. ndara ndowanga uri mhuri wake Unooneka. Every Sunday taibika doro. Oh. Kwakupheka umama wami kuqala. Ubuya ugogo walaba. Eh. Njengokuthathwa kwabo. Omandlovu Isinyorita. abangu2, omagumbo abangu2. Umama zala ngumagumbo, lo gogo walaba ngumagumbo. saka vana gogo ndewe kwagumbo. Oh. Eh. Then avo 2 ndewe Ndewa kwandlovu. kaNdlovu. Mukubana munina futhi. Hayi. Amwe. Hayi but Mawura ndanzwisisa. Saka hapa ukuthi anzi vaibika doro 2 kuti tese. panapa Isithembo uyayithatha ngaphi imali? Anzi Komrume angane Unoite tore pimari. yes. Yaiwe iri Ndokusupporta family because of barika. ukatenge ukabika doro muri tengesa. mobva mapa Tuwane mare. Tuwane mare sauti. Utuwane mare ku. Ndanzwisisa waifana bika ndari kuti usapote vana vako. Saka apa pa every Sunday mukutaura zviro kuti raipiwa murume. Hayi vaiuya kuzonwa vanhu kuzotenga. Ndanzwisisa but vaizomwira pasi pemuti uyu. Then asi musha unoyu kuti uzomira wakamiswa nagogo vaibva panapa before vasati vavaka panapa hanjo vanga vari mberi apo vaive nomugara pasi ipapa pamiti mukuru ngati vaibva panapa gogo nevana vavo vachitinha mombe kuenda kunotengesa mombe kublueyo kumuganwini. Amwene. Yes. Gogo vangu ini vaibva panapa vachiinda nemombe nevana vavo murume wevava mombe nadzo tubluwe vosikotengesa vatengesa vakomana vodzoka futi netsoka nagogo vodzoka netsoka mudhara ufamba achichovha pasikoro. Then after that vakazotanga kutenga nguruve, kutenga mbudzi ndokutenga rori. Right? After kutenga rori ndokuzotenga bhazi. Ndikuti vana mabhazi. Tetelela vazali. Oh, tetelela vazali. Basi yakona Raivebhula wayo richiuya kuno. No plum tree chienda pasi. Ndolwani. Ndolwani. Nerodi. Ndizvo vakawana vakadzi ava phela veti Ndikwazi vanga vane mari. Sapa vakavigirwa kupi ava? Sekuru. Nduna beki. Kuda kuigwa bana. Saka kubhurusa kakuna niko. Bruna beki mission. It's a hospital. Ndopa vakachuza havo. Vakabvuma. Because vakarwara vakaendeswa ikoko. vagula sonke lo baba vati nsivefa ini ndidzichajiwa ndibuya pamuboleka Vakarwara vese. Mama. Musi wavakadhisijwa ava muchipatara. Ivo vaisara vachitatu. Matamba anu vaibva ndi. Apa tu. Karika kuruwa. Okay. Maguvara Joseph. Ande munoona. Ande munosvika. Or even this way. Kune minzwa. Ndokwakavigwa vamwe ikoko. Handiwo chete vari panapa. Simwe hama dzese vangoenda chete. Inini vangu vapa vakavigwa kutaura. Saka zvishamise zvavo zvokuti vakaenda kugogwe. Tatozviona hazvo. Saka vavigwa kutauni kwacho asi hama dzainochema. Yes. Ava mbuya first wife vakavigirwa kupi? Gogo vangu ini vari kutaura. Vakarwara vari kutaura. Ndobva vati hai. Kozi murume wangu inini akavigwa kwaakazvikira. Saka ini ndinomuhofu kutaura. Vakarwara ndiri kutaura.
ndikashaiwa ndiri muno mutauni Saka makuwa mazhinji akangopararira. Akapararira. Kozi Dupute racho Dupute ari pasi uko. Because Dupute akazotama panapa. Ndokuinda pasi. About more than 100 kg. Vachirinda kuti hanzi nzvimbo yanga yakanaka ikutuza nekuhwange game reserve. Kwakanaka zveshuwa. Kwakanakisa. Kwazi kune vanhu weko. Kune vanhu. Kune akasiya vana Dupute kinzi. Vakomana vacho vavo vana vacho ivo vane mabhazi. Aka Dupute ane mari. Ambonazoona umuplan zveshuwa. Ndinokuti dzakadai dziriyo zvino. But pane patida kuti mundisana nguri zvino. Kuti like matawa kuti kwese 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 kuti kwa Dupute. Ndakamini kuti imwe ifamu reDupute. Zvakaitika. That was 1955. Ivo vanhu padaidzi kune mugara pasi. Ndobva kwatanga kuiswa malaini kumugwagwa. Ndo baba mkuru wenyu mkoma wa baba. Ibizo laye nalo. Ndiye Joseph Dupute. Yamona sasa tawa. Ukona zvonzo bata moko. Sawa ngizvo zviwaziva nasitoka chete. Atoziwa 20 ndozogureka pere. Namainikwa. Ndikuya mainikwa ugwerwa. Magarira. Ndokatotuza tasingatomboziva vatofonera na chuchu. Nanini. Ndokatotuza tasingatomboziva. Mukagorekere kuuya. Katesu nanila mbizazamu. Ndokagoreka pere namainikwa nana. Yeah. Batazama. Kumana tavazamira zambozviita ke. Vaizviita. Maizviita beda. Kutokona kutouya nevanhu kutosvika level razambozviita. Akapambozviita. Asadzi changu kungosvika document munhu akapuwa shuga kusvika kutorwa pasi. Kutorwa pasi. But I think havasati vazviona manje kuti zvakakosha sei. Havasati vazviona zvakakosha sei. Muri kuzoona zvakakosha? Muri kuzoona? Imbotenda isi shero. Imbotenda isi shero. Aiwa chautenda kumba. Tenda umba. All right. Afungisi tawasiya. Tawasiya. Aiwa. Totenda kumba. Ha? Totenda kumba. Ante sali vele sali sana pera kuonana. Nobona tsara kukwirena ndokara nashi. Opika. Kubra. Ibva pano pandi. Twins tuya one side one side. Yeah. Go uyai. Apa. Utatiza nje. Abakuruma. Uya asikubuda. Usikubuda. Gogo tuya pambe. Sitarisa kuno. Zakadai. Tarisa uko kuvoni. Sorry. Hamba baba mtala. Okay. Kwa mimi mudi.